mataipa etoti titori ana ghost writer isusu atiti ma song writer but tiri ma authors titori vanokuti tinogadzira mabhuku uye dzotera dzokashure kwehuku zviendese zvekusunga matsuku muchatonge vana sabhuku varazipi vana bhuku iwe natotadza kuti don't see me and look iwe because inini ndiri wereki saka ndotosimbisa musambo sirwatambo kuti zvambo kwete nambo but takasimba tine mbambo because tarana mambo kana mambo wana mambo vemutanzi karema ziziva kuti pasona pakutoko wane nyundo saka ndati vemukundo vave vekuita mutundu vave vekuita kunge mombe dzikuenda kumapundu vada kutozo wane nyundo vada kutorerwa schoolriver vobva vatadza kuti vape vakazosurvivor because takuri driver wekuti usiko tititi saka ngatifambe terere ndobva ndaona tofunguruka ndichiuya panozoita tendere ndototimirira terere kana muchida kuzoita muzerere nditoti anenge mabhazi mabhachakona mahendere pamwechetene venderi kwazokwerere ndatosivisa kuti kana munyerere vaika munyerere because munganterere bati mupengenge murepengerenge atikuvenge bati ativaverenge because andiverenge andinyore anditonyore handitonyore ndirisimbi yekuti ava kwanisi kuti vaifonyore because ava ndokonyore avangakwanise kuti vatore penondiko kuti nyore wositi nditore kunyora zita rangu akutosiri nyore but ndozviita porepore because ndekechida kuti ndiongorore ndoimba ndisingafunge because ndofunga pungwe ndokufungira pungwe onaiti apa saka mukati mehati yangu mune ati mukati mehati mangu makachena kenga kusmati atiemo na pati because noita pati nema lirisi mukati mehati yangu munege mukati mefugati saka mukati mehati yangu yakatoseka nechi bombo klati yangu ayize kuti munokuti wati mutoti munotadza kunoisa patatu aiwa yangu ini yangu hii aiziya iya ye black but yangu de white yangu de all night prayer yangu ndiye kuti kutarada kustudio tastera basi hapana chimero chakasprayer tadzifi atina kuweza bora matseya kana kutemba kuti nemadziso akareya saka tatipisa vanofeya kuti teerera iliriki kotorama makatiteya kwete kungoti kuneoramba mukotaura zvinyaisina basa makagara beya saka musoro unenge chikotopeya because tokusasafeya kuti aiwa heya uyu kana akauzipwa nehenga iwe ndatotakura kuti ndiri jeja ndakutaka kuti ndine ndatakuya usorifesha because imeseja pati pamupacho atizi vave vakabva kutanja saka atina kutemba kuti mama vedu vanonzi majeje saka tatopembisa kuti tuzo takapinda zvitogara pamujete jera togotati sakaoya kuona isusu tisiri vekumakrasi tisiri vanatoti thomas tisiri vanana propa tisiri vanotemakuti mafoka saka timbambaira tichava kutikira somise ndo zvavakazarira saka makafarira tacha kusika makasikira mboma yavo vakoma vanotsoma dzini vanyine mboma yevemasenkanasi ini dzinazompedza kupambasi because ndaitomona tenga maslipas achida kusimbisa kuti asati akudza kune slipas asati akugona kumbira kuenda kutoyazi achatembe munhu kuti akange atori akameita kuti ndiye avo lucas iwe munotita kupamba nemajiviti ndosakakazviti mubhanditi kamasaka ati musiti yekutotitutotiri try me not I'm not nice not inini ndotoda vanhu vari 44 ndotoda kuti patanidze colors pamwechete na dot ndotoda
vamunototote vari hoti, totoda vacho vamunofunga kuti havatiri kutoti, totoda vaya vaya vekuti mwaona vanotanga kutongoita zvemukati zvemapitikoti ekuteuka kunge chimokota zoti vachitira mutoti vachifunga kuti pamwe vari hoti vachichivaudza kuti mapitikoti tampitigori gegori kategori yenyu makasara nemagori apa makamira sechigori. Saka ndinoda kuti muchatozorarira kongori mobva enda kunotsvaga godobori. Godobori vamuwanamo maisha kugodo motenda kutoita iya yamuita inoitwa nevanhu vakauya nemarori, marori ende akatakura manhanga pamwe chete nemasaga emapostori mapostori.